Thank you for tuning in to Zim News Beat TV. Toise ido maoko kuna changamire toti kwaziwai changamire. Kwaziwai changamire. Kwaziwai kuziwa. Hanzi kwamabva kwakadii hako. Atabva matambudziko. Hazvinokudzwa. Makambotsikawo here mukati menzvimbo dzematare? Eh, ndakasvika. Tati makambotsikawo here mukati menzvimbo dzematare? Hongu kana kwete? Mhinduro dzasekuru pane zvamunoziva munongoti hongu, pane zvamusingaziviwo munoti kwete. Uyezve muchapiwa mukana nenguva yekubvunza nekupa zvichemo muchaipiwa nguva iyoyo netsanangura muchaipiwa. Izvozvi ihongu kwete, hongu kwete. Mazvinzwisisa? Ndazvinzwisisa. Munyatsosununguka zvenyu nekufara chaizvo. Ah, Imba nezvinoda ndinotofara. kutsanangurira kuti sunungukai nekunzwisisa. Hey. Makambotsika kana makatsika mukati mematare. Kune akakuudzaiwo here kuti mukati medzinza rekwenyu mune mhepo inosimuka isingadi chakanaka? Hongu. Kune akakutaurirai here kuti munogona kutadza kuchembera muri mukati memba? Kune akakutsananguriraiwo here kuti musha wamakaroorwa imimi une dambudziko ririmo mukati mekurarama rekuti vanhu vanoparira zvisinganzwisisiki? Asi imi makasvika mukati memusha wevanhu muine mhepo dzemukati memusha wekwenyu ndohamanobatana nemhepo dzemukati memusha wevamwe vemusha wamakapinda. Ndobva dzanowanda kuti dzeuku kwamabva nekwamaenda dzobva dzanosangana. Hongu. Nanhasi uno vanhu vanokuti imimi munozviti mune jambwa muchizviti muri kupomerwa kunzi munoroya ndizvo? Hongu. Asi vanhu ivava vanenge vachitaura izvi vanenge vasinganyepi. Mhaka vanenge vachitaura chokwadi ende chokwadi chiri pabanzi kana chiri pachena kuti muri muroyi ndo chokwadi chaicho. Hope dzenyu dzamunorota hamudzionewo here kuti muri muroyi? Munodzirota sei hope dzenyu? Hope dzangu pamwe tinotorota takagara pamwe pachitoburwa nyama totopuwa totodya. Kazhinji tinorota tichifamba asi vanhu vende ndinavo sure uko handizovaratidzwi mafesi machiso asi ndoga ndendi ndiripo ini asi ndichiona kuti panapa takawanda kuzoti ndichizoona kuti ndivanani vendinava zvakatora nguva Asi zvishoma nezvishoma ndichiinda nokushandirwa zvakabva zvadii ndakazopuwa mafesi. Zviso. Zviso. Ehe. Iwewe ndati wakapinda mumusha mako ndizvo uchiti uri kuroorwa asi wakapinda mumusha munoroyiwa futi iwe wagarawozve uine zvako. Unobva nazvo kumba kudzinza. Wakatemerwa nyora mwanangu kare kare wakambonzwa? Hongu. Kurota uchidya urota uchidya. Ndino hongu. Iwe pachako hauzvinzwe here kuti ndiri muroyi pachako? Kuti ndizoti pachangu ndinyaya yekuti kuti ndirote ndiri kumakuva handisati ndamborota ndiri kumakuva kana kuti ndichitonatso kuziva kuti ini nhasi ndiri kuda kundorowa kwanhingi ndozvisati zvajeka pandiri asi iwo hauzvinzwisisi here kuti ndiri muroyi tomubvunzo ika zvino ndotozvihwisisa kuti uri ndiri muroyi ah, saka anga ada kutiza achienda Aiwa hazvinakidzi vanofanira kubatsirwa vabviswe zvinhu izvo. Izvezvi vana vapera muri kuzvinzwa manzwa nekufirwa nevana mukati memusha nechikonzero chekuti muri vakadzi vaviri vari pachijana ndo wekutanga muri vaviri vamwe wese vadoko Vamwene vako varipi? Vamwene vangu variko kumba. Hauvaoni here? Vamwene vangu handisati ndavavona asi kungoudzwa saizvezvi. Panyaya dzenyu idzi eh. dzamunenge muchiita idzi mm. zvino vana vari kuendepi? Kana iye wakabata kana iye wakabata uyu midzimu ikasapindira unotsenga futu. Vamwene vanenge vachitoti hamhenovo ini handifambi newe handitomboiti Handiti zvekufamba ndinongonyengetera chete. Uyo unomutsenga futi ungaita zvekutamba nevanhu vako vawakabereka kumashure uyu. Ndosake ndatouya sekuru kuti ini zvunhu izvi haa chero uri muroyi ungadya vana vako vose kupedza kuti tsvai. Hameno ka uchapedza. Haa ndatouya. Uchapedza wese nana Sabira wako. Ndatouya. Kuita kunge dambe kudai unochengetwa nani kana vana vachinge vapera. Ndatouya sekuru nokuti haa. Unoda mhinduro. Kana vana vakapera mwanangu unochengetwa nani? Hapana. Zvinhu zvinotondirwadzawo chero neni. Ah, hazvinakidzi izvo. Hazvinakidzi. Ndikarangarira iyoyo wefomu 2 ndinohwa mweya wangu uchiinda kure. Ndosake ndakazotaura nabhudha ava ndikati haa ini ndasvika pakushungurudzika. Ndibatsirei. Ndibatsirei bhudha handichazivi zvokuita kana kuti iyezvi kuti chero ukazama kuseka nomunhu kudai munhu uyoyo unenge uchiseka naye ndoworowazve saka ndakatoti handichazivi ndo unotofuma wototi kana kwangowirirana naye kwevhiki iye unotozoti ah ndakutorewa namai nhingi asi ndiye unowirirana naye vonenge usingatowirirani navo sei zvisingaitiki kwavari Ndati achere iye wakandipavo wakandisvika pakundiorora chaiko chaiko nokuti ndasvika panguva yakaoma iyezvi ndakati ndasvika muharare handina kana kumbomusvika muharare Kana ndaingofamba ndichingovhunza bhudha vachingovaudza kuti ndodini pano ndasvika. Ndakatomboda kubudisa musodzi ndasvika muHarare ndikati ndinoindepi saizvezvi ndinokunda here zvinhu izvi asi Mwari ndibetserei ndindi nekuti hapana zvendingamboita. Iyezvi vamwene vavo vamwene vavo vanenge vachitoti handifambi nemuroyi iwe tofamba naye mukadzi wako handifambi nomuroyi ende handitombofambi ini nongonyengetera mwari uri kumusoro kudenga ndiye wendinonyengetera zvose zvomunoita hazvina kana nebasa nenizvo asi kuti ndivadudzire kuti kurwara kwake vana vachifa chinobatwa mumaoko hapana zvese hapana kana chatinombobudisa kana chimwe zvekuti iyezvi ndakatozodzamara ndotomwa mapiritsi ebp muchizemwere tachitika nyama dzakurya usiku idzi zinoita pamwe ndodziri kukoresa ike kudai ii sekuru ndangariro ndangariro dzeiko izvi une wakatongotsvinyirwa sekuru une wakatongotsvinyirwa kuda mukungogara nekuti pamwe unenge wakakura uchito ndakakura tichingoti pano tagara apo tagara apo tagara saka vanogona ngokutsvinyira iwe wozondowanikwa nabwo kutsvinyirwa bwobwo wondosvika wonzi uri kugeda geda vana asi uchitoberekwa uchitovada. Asi imimi zvamune muchibereka vana venyu nenyaya yatiri kutaura nayo nhasi pano iyi yatiri kukurukura iyi ndakamboikurukura nezuro kai munoti iwo nenyaya yamuri kuona iyi yatiri kutaura pano iri pabanzi iyi muri kuti iyo munganzi muri kupomerwa here imi kuti muri muroyi? Haa ndichanzi ndiri kupomerwa. Asi kutoti kutopa Nhai mai haina kutanga nhasi ka ine makore asi taakuchida kuti ipere. Ah ndinototenda. Vana vachengetwa ava. Vana vachengetwe nekuti mangwana muchada kuchengetwa nemi. Saka ah. vana vese vakaramba vachidyiwa neshavi rigere pamuri zvinodini? Hapana. Munochengetwa nani mangwana kana iye murume chaiye munenge muchamutsengawo futi imi. Anorarama iye akaenda kure murume wenyu imi. Ndosake ndatouya. Murume wenyu anorarama kuenda kure akasatsengwa nemi nemitsvairo yavakatakura futi kumashure uko masanzi ayo akatakura kumashure uko vakawanda vanhu ava havasi mumwe chete vazhinji mumwe nepapo mumwe nepapo mumwe nepapo kana iko asi kuti ini ndini ndenge ndichingotoonekwa vamwe vose hakuna vamwe vese havaonekwi vamwe vose havaonekwi chero kudini chero kudini. Iwe ndiwe unonge uchingonzi asi ivavo havaonekwi. Vanga vakatanga vasingavonekwi ndokuzoti kinda nokinda ndichitobetserwa. Uyoyo wakatanga kutaura neni nyaya iyeyi ndiye wakatotanga watonditi iwe indanoudza nhingi nanhingi nanhingi vakataura vanhu vatatu. Ndinovaudza kuti handizvidi zvamuri kunditira, muri kundishandisa. For sure ndakamanya ndikandosvika ndikavaudza vanhu ivava. Vakati chii? Wekutanga munun'una waSakuvaka wakangoti Asi here? Ini ndikati ini ndozvandatumwa. Ndokumanya pane umwe akandosvika akati ah munhukadzi uyu umwezve akandosvika akati ah munhukadzi Shamwari dzako idzi. Ana sahwira wako here? Vana sahwira. Ndivana sahwira wako ka. Ko zvino unozoda kunetsana nana sahwira wako ngei nekuti iwewe Vana wako ka sahwira. wasimba mauri. Hausi hausi munhu wekuti Eh, Robert, pane vandomboudza kuti munhu uri muroyi. Uroyi hune mwana uyu hausi uroyi humwe huya hwekuti wakomba. Hausi uroyi humwe hwekuti tingangoti ah, munhu anenge akapomegwa uroyi hmm. kana kuti anenge aka uroyi huri pane mukadzi uyu kako. Hmm. Akaita zvekutamba vana vese vanopera kuti fu. Pukuta vana vese kusvika wapera uchizvarira pasi apa muchidya muchisara mapfupa basi nevamwe wako apa. Kana ikaka kawakabata aka munogona kukadya futi ipapa muchibatsirana nevamwe wako ipapa. Kutokumbira kune vadzimu kamwana kawakabata kakachengetwa. Unotsengerwa vana vese munobatsirana kutsenga vana. Vana vakapera kutsengwa pano zvinonakidza here vana? Chinozoshupa ndechekuti iwe ndo unonge uchingotsengerwa ko ini kuti ndigozondoderovo kwavo handigoni sei? Ako nyama yamunenge muchibika usiku iyi yamunenge muchidya usiku mwana anenge ari mwana wani kana kuti anenge ari murume wani kana mukadzi wani kana kuti ani Kana hama yani ndiyani? Ndiyani anozviziva? Hmm? Batsirwai mbuya zviperi. Ndosake ndatouya sekuru. Ndosake ndatouya. Batsirwai zviperi nekuti nhau hombe nhau huru huru iri pano ndiyo iyi. Ndiyo yandakatofambira. Iyo iyi. Nemhepo iyeyi iri pamba yerufu iyi. Alright. Ndikunzwa muri kuti muri kuti ndiyo yamakafambira. Yamakafambira ndeipi? Yandakafambira ndiye iye kuroya iyeyi. Ehe, zvakatanga sei? Nemhepo yechinyi? Mira apedzise. Nemhepo iyi. Nemhepo yekungofirwa iyi. Alright. Zvakatanga sei zvekuroya izvi? Zvekuroya ndingati ini ndakanga ndatenda kundobetserwa. Eh. Ndokusara ndichitsvagwa zvikanzi ah mbuya vako vati chii mbuya vako vati ah ndingati regai nditidzoke kumashure eh. mm. Ndingati ndaigara nemwana wamurume wangu mukomana mwana wamurume wangu mukomana uyu ndokuwana panext door muramu wa muramu wambuya mwana wazvanzi yavamwene Ah, hazviiti mwana wangu pawawanira apa pedosa uye paukama panozonetsa mashoko ndobva akati ah ini notowana pendinoda handiti zvokumanikidzwa handiti zvokumanikidzwa ini uyu mwana womurume mukadzi wacho wakatoshaikawo ndobva akatowana mwana uya awana ini ndikati a ah, ini handizviiti kuti tigarisane pano pedo sane pakuudza wani kuti hapaiti kuti tigarisane ndokutenda tirayengo kunani ndokutenda tirayengo kuna baba ndokusvika ndokugara ikoko ndokuzondishaudha vari ikoko ndobva ndikati ah, regai ndikwirevo chii regai ndikwire kombi ndindi ndokukwira kombi iya ndokuinda ndokundosvika ndikati awa ah, iwe neshungu nokumudirawo mbama iye ndokutoti yowe ndatorobwa murume wanga achizouya akati a ah, maikudzi zvamaita maresve isazingaiti nekuti nyaya iyi muchaiona ichikura nyaya yamatanga iyi mamuroverei ndobva ndikatozozvionawo kuti a ah, apa ndakasirisa vapa Nyaya iyi muchaiona ichikura. Takabva tati garei, ini ndakabva ndadzokera kumba. Ndikanosvika ndikati garei. Saka ndakazobva ndarota ari mukoma weuyu wakawanikwa nemwana wangu uyu. Akamira pahwindo akabata mwana wake akamubatirapo ndobva akadonhesa chii akadonhesa zvanga zvakaita powder kudai akati chirova chirova chiita manyau ipapo ndo pandakatanga kuhwa kuti nyau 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 zvose izvi zvichibuda ziya izvi ndakavata ndakapera simba ndokunzi tsikirire nemadzikiriro ndobva ndazomuka ndokubuda mumba muya mandaa ndakavata ndokundovata pai ndokundovata kumba kwanga kune kune imwe kamuri ndati vatei ndokurota zvekuti ndiri munhu wabatwa kudai sema nemapurisa ndichivhunduka futi ndibva ndati haa chiregai ndimondovata kumwe ndokubuda ndikuenda kunovata kwamainini vangu Mangwana ndadzoka ndikati ah ndombe ndanobetserwa ndokuinda ndokundomushaiwawo munhu wekubetserwa naye uya ndokudzoka mangwana kuti ndichivatazve hawo madzikirira auya ndati regai ndivate pashe madzikirira futi auya ndavata Saka anonga vhiki yakakwana ndichiita saizvezvo zvekungoti ndikavata ndohwa madzikiri. Ndakatosvika panguva yekutondovata mumunda ndichiti anonga zviri paruvazhe ndokundovata munda muya avona zvitoshandi zvakatongofanana ndobva ndikati ah, regai ndindoudza chii sekuru ini hope dzandakadini hope dzandakarota uku sekuru ndakarota so so ndichirondedzerera hope dziya kuti ndakarota mbuya vachidai vachidai vakati a ah, zvinoita sokupumha munhu iwe de wangodi wangoenda kundobetserwa inda kundobetserwa wakadi wakanyarara saka pandakati ndichiinda kundobetserwa ndopandakazosara ndotsvakwa ava sekuru andakataura navo ndovaiva nemukadzi wakazodi wakazokwera achiti ndarobwa nezvidhoma zvangu saka pandakasvika manheru ndichiti ndi ndasvika pamba akati ah mamuchitotsvakwa Nani? Nambuya. Ndobva ndikati ah, chiregai ndinde. Saka pandakati ndoda kusvika padhuze nepamba pavo, ndakapera simba. Ndokuhwa kunyara nyara mumajoini mosomo. Eh, ndokusvika paya. Katoti ah, paya tova nevanhu vakawanda. Ndokubva vandimbundikira paya mbuya vaya akati ah, mai vedu vauya, mai vedu vauya. Saka vachidero saizvi ndikati mai vechiko ndokuti zvanga kutovarova mbuya vaya. Kati handizvi ndizvo munondiita izvo. Aka vamwe vachibva vatoti ah motorova zvemurwere motorova zvemurwere yatova zvemwe mhosva iyi. Saka sabhuku ndokutodanwa zvikanzi ah musaramba nokuti zvidhoma zvangokwera zvichitaura chi zita renyu. Ndobva ndikati ah ini ndinoda kudi ndinoda kufamba nokuti izvi handidi handizvizivi. Ndobva vakati ah kufamba munodi munofamba. Ndokufonerawo murume ndikati handozvava kuno vakati ah horait ndobva vati ah endei kudare aenda kudare kuya ndosvika vakati ah kana muchida kufamba fambai saka takafamba ndokundosvika vakatoti takaenda nemupurisa wasabhuku neasekuru neni nemurume wangu nevamwe sekuru Tasvika kudero ndobva vakatoti ah vakatanga kuprofita mukiri mupurisa wasabhuku ndobva mupurisa wasabhuku akati ah ini handina kuvinga izvezvo ini ndatumwa nevanhu ava nokuti mupurisa wasabhuku wanga hanzi unodii unorohwa iye achibva ati ah ini handina kuvinga kuzoprofitwa ini ndatumwa nevanhu ava Vakanda hakata dzavo vakati ah imi matobatwa nemujenya. Ani? Kubvira ini. Okay. Asi vakataura sokuti vakati munotungamidzwa. Ndomatauriro avakaita. Vakati ah, chero mukaendepi mukaendepi. Mungangotambisa mari, ndimi munotori mberi. Sekutaura kwandiri kungoita pano. Izvozvo. Ndobva ndikati ah, saka kana zvakadero chiende mundodzikinura chi murwere. Hakusina kwetichaenda. Tadzokera kuya vandosvika tarondedzerera sakuvaka tarondedzerera sakuvaka vakabva vati ashindai kumba nokuti hwaiva usiku kumaturu ndokuinda kumba kuya ndokuzomuka tichiinda futi kuri kudare kundoudza vanhu kuti kwatakafamba zvakafamba sei saka takarondedzerera paya kudare kuya vakati a ah, saka imiwo hamuna wemunovona here pakuita kwenyu koko kana mune wamunovona munotaura kuti ndinovona nhingi nanhingi kana kuti ndinorota nhingi nanhingi ndikati a ah, handingatauri zvenhema ini panguva ino hapana chii zvandakasangana nazvo kuhope vachibva vati ah orit saka takabva tasumuka paya todzokera kumba saka vana sekuru sekuru vaya vane mukadzi uya wairwara nevamwe sekuru nabamnini akabva vati ah Tasvika muzhira paya akabva ati ah ini inotorwaravo chitobvisa chidhoma chiri papa ugobvisa zvechiri papa saka kutaura kwavaiita vachiti bvisa chiri papa chiri kutondirwadza chiripo ipapo raiva danda kumusana Vamwe ava ndovairova. Umwe woti bvisai ichi chiri pava danda vorova vachingodero saizvezvo. Saka vakazobva vati chii imi pakazobva padarika vamwe sekuru vachibva kudare ikoko vakati vakomana maakutouraya munhu ini handikubatii asi munhu ndowamaakutouraya uchirohwa ndichitakwa nematanda nevanhu Nana sekuru. Kunzi bvisa ichi. Oh. Bvisa ichi. Chidhoma chako chiri papa. Ugobvisa zveichi. Hecho chamanya chavapa. Audi vachingotaka nematanda aya. Vachitaka. Saka sekuru vava vakazodarika vakati ah ini handikubatii vakomana asi munhu ndowamakutouraya. Vachibva vaenda. Vachibva vazondirega ipapo ndichibva ndatozobva ipapo ndichienda kumapurisa. Ndichitodzokawo kumapurisa vachibva vati endai kuchipatara. Ndobva ndaendawo kuchipatara murume wangu akati ah munongondosvika motiwo chii makapindirwa ne nembavha nekuti akutaura konetsa. Konetsa kutaura. Chibva ndandetaurisa izvezvo kutriangle chibva ndarapiwa. Ndibva ndadzoka zvunhu hazvina kana kumbomira. Zvaitoinda zvichitondosvika zvichitorovazve ikoko. Zvidhoma. Eh. Vouya voti ibvisa zvidhoma zvako votandavara saizvezvi. Ndozvibvisa sei? Vakati haka uchidai. Eh. Saka ndakabva ndahaka ndichidero vodzokera kumba kwavo. Mukahaka zvaibva zvamira kuvarova. Ndikahaka voti zvabva. Vodzokera kumba kwavo. Pamwe vaindidanirawo kumba kwavo. Saka ipapo ndati siyei pan'anga iyeyi yakambotishandira shandira. Saka hameno kuti ndopadzokera here kana ndoramba ndichi Handiendi kumberi, endai kumberi. Isu toda kunyatsonzwa mapa mabasa mabasa enyu amakaonekwa kunzi munoroya. Tumwe tunongwa nhongwa kuti ah tanyatsonzwa ipapo chaipo chaipo. Eh. Saka ndakaramba ndiri munhu unoshandirwa. Ndakaramba ndiri munhu uri kungoramba achingoshandirwa. Saka ndakazowanawo munhu wakazouya pamba pangu. Auya pamba pangu wakatoita zvokutotora zvimwe zvaiva mumuti zvidhoma zvimwe zvaiva mumba zvidhoma eh, achirasha achirasha ndopazvakazotanga zvimwe zvaitotaura kuti Ah, pano takambopagara pano ah, tava nemakore eh. Maizvionere? Evo uyoyo waibvisa Eh. ndiye waizotaura. Oh, zvayaka paari. Eh, unenge atozviaka. Eh. Eh, ndiye wotaura. Ogara pasi otaura kuti ah, zvimwe zvichitotifura nemabarwa. Semabarwa awo. Eh. Pana zvomunomborimira. Hapana kana tinongomatora isu tichinda nawo. Hembe dzevana idzi dzichindotorwa mumawardrobe. Munhu uya unenge achihaka achimanya nadzo akadzibata. Eh. Wotozoti paanondoirashira ndopounondoinongera. Ndopandakatanga kuzorora ipapo kuti kudanwa kunzi uya utotore zvidhoma zvako ipapo. Ndopandakatanga kuzorora ipapo. Saka takagara tikagara ndichingobetserwa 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 ndingati chadyiwa naamai vako uchinditarisa kudai. Pakazorwa pakazorwara mwana Eh. Mwana wakarwara ipapo ndandisipo ndatenda kuna bambo vacho mwana arwara wakandifonera ati mama ndarwara wawei ndahwa mudumbu waiva nedambudziko regufu guru saka ane dambudziko regufu guru takangoti guvhu riya radi ratanga plus doctor vanga vakatotaura vakatoti kana guvhu rakwe rikange ronyanya mouya naye tozomisa sisi ndokuuya ndokumudana ndokuuya kwandandiri kuya ndokufambavo rima rinofuratidza rakafuratidza repapo kusvikira ndangodzokera zvepamba paya Harisi rima rinofuratidza, zvigere pamuri ndo zvinofuratidza. Taurai, endai mberi. Ndokubva taenda kuchiporofita kuya hazvina kundosvika zvikajeka. Kuzoti ndava pamba ndadana umwe akati ah, dai mama aita senhikiri dai mama aita se sekungondoti sedzikunuro kuna mai kuti mai vadini varegedze mwana vamwene vanyu venyu vatsunga hamuvapi mari vari kutsamwa mari saka manhikiri wawo kwaidza mwana haana kuzovidza zuva ukatobva atoshaika richidai zuva Dzikunuro iya takaishaiwa. Imi maitarisa kuti inobva papi dzikunuro iyoyo? Dzikunuro vaireva kuti dzikunuro kwai dema mune dzikunuro sekutaura kwavakaita vakati dema mune dzikunuro yemari maindovapa pamwe vaifara mwoyo wavo. Ndokutaura kwavakaita ipapo. Ivo manje kozve musagadzire mwana ka mwana achiri mudiki mwana ane mwedzi asati eh, ane mwedzi miviri kanenge ajaira wa kujaira kubatwa nevana vadoko saka kana ndikatomuchinjika hatodi unotochema Makarasikirwa nevana vangani? Vaviri. Wakakura zvakaita sei? Umwe wakangonyararira mudumbu. Saka muchizofamba kwese uko muchinzi ndimi. Apo mwana ashaika saka takabva tafamba. Vakandosvika vakati ah mai ndo vakauraya mwana. Ipi kureva imimi? Kureva imimi. Eh. Mataurire avai ndingati mataurire avaita kuda vaindisvodavo kunditaurira nekuti vanga vasingati imi ndimi makadai vaiti imi ndimi munonzi asi hamusimi Ndokutaura kwavo kwavaiita. Hamajisa hatisvodi. Isi tinokuudzai pachena kuti makadya wana hatisvodi. Simba rekusvoda ina handitorina nguva yekupedza nevanhu kusvoda zvedu. Nokuti dzikinuro handingaiwani. Ehe. Ipapa apa chero ika hachete akamuchakaipaka. Nokuti ndakuda kuwashandira. Ah, ndoda Imi ndakutokubvisai huroyi hwenyu nhasi. Akamuchakadya akomana vakomana dai vana vaiziva kuti ii. Nyama yemagora. Ii, ipapa kakanyatsovata mushe mushe musazvi zvandiri kuona pano nekutarisa kamwana kana kuti dai kaiziva kuti uchadyiwa. Zvinotondirwadza sekuru nokuti izvo zvinokurwadza sei kwewe? Zvinotondirwadza nokuti ndakazvipuwa izvi zvinhu izvi. Ndakandoita wokuchera here sekuru munhikiri Ndakambokuudza kuti waenda kuchera ini. Ndozvendoreva kuti izvi zvinhu ndozvokupuwa ndosaka ini zvichitondirwadza. Wobva wanyatsozvibvuma ropa rako rabva ranyatsotenda nezvazvo kuti ndinototenda kuti zvipere ndibate vana vangu sevamwe ndichembere ndine vana vangu. Wagona. Ndochokwadi chaizvo chaizvo. Eh, ndosake ndakatofona ndikati hakuna nokuti vanhu vane vachindiudza nepadivi kuda vane vachindisvota. Asi hazvisi zvinhu zvokuti vakamboudzwa nani vangani vakambokuudza nyaya tiri kutaura pani? Ini ini sekuru kundiudza kwavaita vanhu ava vaiti munonzi asi hamusimi. Chete tinenge tisipo. Tate tisipo. Saka hati Ngai anyatsotaura wani kuti hee ndinozvinzwisisa kuti hee ndi- Munenge muchinzi makapiwa naniko? Ehe. Ndombobvunza. Ini ndoona sokuti kugara kwandakakura ndichiita ndaiti apa ndagara apa Aiwa, ndagara. vaikubatsirai vachiti ndozviripo ndovaifanira kukududziraika kuti zvakabva kupi kwete kuti maakutsvaga kuti pandakagara pandakagara aya vaiti chii Vavasingandidudziri kuti imi munotozviziva vaiti imi munonzi asi asi iwe uchizviziva hako aiwa ehe uchizviziva ka munonzi wai kwawaifamba wainzi unonzi asi iwe uchitozviziva kuti zvidhoma zvakataura pazvaibviswa kuti tagara naamai vedu pano takatagara zvidhoma zvairova hama dzenyu zvitaura kuti uyu ndiye ari kutura saka maizonzi munonzi sei zvinhu zvenyu zvitaura zvega kuti ndozviripo kona kuti nemiwo mama aiwa kwete kuti kureva anozviziva ndakataura naye nezuro munhu maizviziva a kuzviziva zvaindinetsa kuti kuzviziva kwachona ndozviziva sei maizviona vanhu vachinditi munonzi inzwai dai vakanga vachingotaura sezvemunoita zvevanhu uyataura izvi kusiya zvevanhu makatanga kurota mhm. handiti mm -hmm. makaona kuti ndozviripo makatosvika pakurara mumunda handiti mm -hmm. ndobva chidhoma chekutanga chauya ndobva charova hama yenyu nenyama dzevanhu kuti handiti ndobva maenda kun'anga hakata dzikakubatai handiti dzakati ndiwaita sei wadya mwana saka kwamaizokata dzaindibata dzichiti iwe unonzi aiwa hazvo zvamataura Mati hakata dzakandibata dzakati asi ndiwe unotungamidzwa pamberi. Eh, ndokuzotaura kwavaizoita saka ndozvaindibhaiza chero rubetsero chairwo chairwo rwaizondinetsa. Saka muri kuti pamwe maiti mukaenda kwavatambwa futi nemabhuku uchirohwa misana wese uchinzi uya ubvise chinhu chako eh. ubvise chinhu chako vanhu yava kuti munonzi muri kuti muri kuti roye Ivavo zve ndovakati zve chiendai mundoudza nhingi nanhingi nanhingi kuti ini handizvidi zvomunonditungamidza. Ah, mubvunzo wachangamire uri kuti pamai ah, ah, zvisiri zvamataura. Mubvunzo wachangamire kuti hati pane vanhu vakakurovai mukaenda kumapurisa. Ndivavo ndivavo. Tiri kubvunza mubvunzo iwoyo kuti wairoverwa kunzi uite sei? Sei nevanhu ivavo? Ubvisa zvinhu zvako. Hmm. Saka ivavo vanga vanzi nani unonzi unorova? Ivavo vanga vasina. Ati eh, chimira ipapo, chimira ipapo, chimira ipapo. Chakanaka chekuti mai vazobatsirwa. Bvisai shoko rekuti ndinonzi ndinonzi ndinonzi. Handiti mirai mirai tibatsirane. Makatoribvisa kare. Eh, makaribvisa kare ndosaka maita sei mawe. Saka eh, ngaribva rabva iroro. Sekutaura kwamanyatsoita kubva muchitanga muchipinda muno kuti changamire ndinoroya ndosaka ndauya kuno kuti mundibatsire eh, zvangu zvokuti ndinonzi ndinonzi zvangu zvokuti vanhu vakazoona vakazoona kunze uku vanenge vangoti chokwadi amai vainzi vanoroya asi imimi chakuunzai kuno idambudziko ramunotoziva kuti munoroya ndova makanditsvagira imi mamai hazvisirizvo makati chinditsvagirawo vanopinda matare ndidzikinurwe mudambudziko randina nekuti ini handidi kuroya kwete kuti ndinonzi ndinoroya ndofunga ndichitaura nemi takatotaura ipapo kuti aiwa imimi kana muchinzi munoroya musanditsvage ini ndoda kubatsira vanhu vane dambudziko ravanotoziva makazonditi aiwa ndinotoroya asi handizvidi nekuti ndoda kubata vana vangu maoko asi vamakataura hamuna zvekumboti saka iwewo wakambondiudza here ngenyi ndakasvika ndichivabata muno nezuro handi handi. Handina kukuudzai. Ndine zuro kai. No. Munyepa here mbuya? Asi nezuro. Pandakati i i i i i i imi muri muroyi mai imi. Nezuro ndikati imi zvamuri muroyi kudai aiko zvino nguva dzinozi chimbonogarai uku ini handina kuziva kuti mabva nekuna Robert ini. Handina kuzviziva kuti eh, Robert achazouya zuva ranhasi ranhasi azoite handina kuzviziva. Ndakati chimbobuda henyu panze apo mbonofugwa nemhepo mozopetuka vanheru. Zvino matare aya akazononoka kupera kunze kwatochena. Mm. Kwakuzoti nhasi tobva takuonana tichitaurirana zvinhu zvinovaka. Zvinhu zvinovaka zvatida kutaurirana pano hazvireve kuti munhu akanzi muroyi aipa maningi. Mm. Murikuzvinzwa? Asi kuipa munenge makatoipa. Ndaa nekuti chero kukafiwa munodya hakuna. Kana vana vanogona kupera mumusha. Mukashaya kana mwana mumwe chete. Zvinhu zvatiri kutaura pano zvinoteedza mwana nemumwe zvichidya. Uyezve zvinokupai jambwa uyezve jambwa rinenge rama kuzosangana naro nderekuti chero nemurume wenyu chero nemi nekuti muri ropa rimwe chete. Hamugoni kuvaka chinhu chinooneka mumaoko. Murume wenyu pamusoro chakamira haakubate here murume wenyu kwaanofamba? Ah, munobati unotongotonguudzwavo zvimwevo. Oh, all right. Motoudzwawo zvimwe. Iye kana aita anoudzwa zvimwe. Ah, iye kana aita. Asi muchizvisha nyi kuti muri muroyi. Ah, ini tusa vakatonditaura chakati. Asi zvinhu izvi zvipere izvi. Hazvina kana basa rese hazvichengeteki ba zvinhu izvi. Mm. Dai aive pfuma kana dai aive kana dai raive dura taiti ngatichengete. Hatichengeti zvinhu zvakadai. Piswai zvinhu zvese zvipere. Vana havagoni kuzokura mangwana vakuchengete muri kutokura ende makura kare. Mangwana vana vakanzwa zvinhu zvakadai zvinobuda. Ah, zvichibuda kwani. Munochengetwa nani? Vana vazoti kurei wobva wanzwa zvinhu zvakadai. Hazvimbotondiitiri zvakanaka kani. Hai ipapo makunyatsotaura ndochakaita kuti ndikuti huyai kuno kuHarare eh. kwamanga musingazivi nekuti fuka taka hatina kutaura zuva rimwe chete takataura kwemazuva mm. ndakatokutsanangura ndakati inini vanzvadzi handibatsire vanhu vanorota mm. eh, nekuti kana neniwo ndinotomborotawo dzimwewo hope ndiri hameno kwandinge ndiri kana ndiri president asi hapana nyika yandiita se yandotonga hadzisi hope dzandinge ndinadzo kumatare ndakakuudzai kuti kana ndida kuti ndikubatsire ndudzi yechokwadi Vamanditaura chokwadi chekuti inini ndinoroya asi ndoda kuti dambudziko riri pandiri ribve. Ndakati kana zvamataura nemuromo wenyu ndakukubatsirai. Hanzi kudii apa? Kuti ribve. Haribve. Eh, hanzi ribve. Ribve, haribve. Ribve. Matanga mati. Hanzi ribve. Ndati ribve. Arobva iri. Iri tinopedzerana naro iri. Haa pedzeranai naro mbuya nokuti iye zvichero panda. Mbuya wako wakawasiya kumusha kwawakabva. Sekuru. Vangani vamunoroya navo vamunoziva? Musataura henyu mazita. Vangani vamunoziva vamunoroya navo hatisi kuda mazita evanhu. Tipei huwandu hwevamwe vamunoroya navo. Vatatu. Munoshedzana sei? Ndo vakangondiunikira ivavo. Ipapo ndo panondinetsa pakuti chero kuti ndizive kuti ndabuda sei mumba eh. kana kuti hendei hazvina kana kuti ba pandiri. Ko pamunenge muchidya nyama? Kumba yatorota takagara kudai. Eh. Eh. Ndotopuwa. Eh. Uchitopawo? Aiwa kungopuwa. Iri mbishi. Ah, inenge yakatobikwa. Inenge yakatobikwa. Kuti ndizive kuti ndobuda sei. Inge ichiita seyakabikwa seri mbishi. Inonaka kaiva rui. Neita seyakabikwa kaseri mbishi inonaka kaiva rui. Inenge yakaiswa pai nyama iyi? Ah, neyakaiswa kuti nditi ndiro ndezvingambotonatsi kana kutomboonekwa. Zvezinganatsi kuonekwa kuti indiro here kana kuti. Eh, apa mabva kupi? KwaRudhanda kuZaka. Kwasabhuku ani? Svunurai. Mambo. Ibota. Alright. Zaka. Zaka. Zaka rinopisa. Aiwa. Inyama yerudzi rwupi yamunenge muchidya? Maoko, mm. makumbo, musoro. Hai, zvinenge zvakaita zvemapisi. Muzoziva. Ndozvaunenge uchitongo Urota uchipuwa izvozvo. Handiti. Aiwa. Muchipiwa nemi muchipawo. Munotopaurawo mega. Eh. Handiti handiti vamwe chete here baba. Ah, Ndapedza matariso. Aiwa. ha. Tinokutendai changamire nekugamuchira mudzimai uyu. Dare matozongopinda zvenyu asi vanga vakatouya dare ravo rakaritori pachena ndo vakatouya vega zvamataura ndo zvavakainga. Yakangoti yangu iyoyo yekuti munhu ukauya tinopedzerana. Tinopedzerana eh. Aiwa ini ndine munhu iwe. Ini ndakanga ndavati endai ikoko ndiri kuita sei ndiri kuteera. Saka ndakangotanga kuti nayi. Nayi. Iri ngindi iwe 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 iwe. Imi pamakataura handina upawo hwako kuti ndiri kutevera. Handiti ka? Eh. Aiwa, ndakanga ndataura, aiwa, ndakanga ndataura nehomwe yavo kuti ndiri kuuya. Saka pamakasvika imimi ndokubva maita urombo rakanaka, changamire varipo ndokupinda ndokunzi chi eh, nyaya yamafambira pa. Saka yamakafambira, yamakafambira neyabatwa zvasiyana. Handiti ka? Kuno kwa Wakasvika pano pano wakaudza. Ini ndonzi Shumba. Haupindi mumatare mangu kubuda wakadaro unonyepa. Imunoera chi? Inera dhu. Oh, dhu. Unonyepa. Ubuda apa, kupinda apa, ubuda apa. Ndiani zita nzvadzi? Ndi Beauty Mashiri. Beauty Mashiri. Beauty Mashiri. Ndimanjenjenje. Makore mangani ekubereka? 40. For these and more stories, tune in to Zim News Bit TV.